Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri musikana ndine makore 22 years ekubereka kwandiri kurarama hangu ndiri muno muSouth Africa. So last month takabva kumusha and my uncle had passed away, sekuru hanzvadzi yaamai vangu. So takati tiri parufu rwasekuru, that was when I started crying, and ndichichema kudaro it was because of the way that my mom was like crying, because sekuru ava, he was more like the breadwinner in the family. So my mom was crying knowing kuti kufa kwainge kwaita sekuru, then it means kuti life is never going to be the same. Saka inini mukoma, confession yangu ndeyekuti please ndapota musazoshare mafone numbers angu na anyone. Nyaya iripo mukoma ndeyekuti sekuru vangu ava kufa kwavakazoita pazvakanzi ma-internal injuries, and I know kuti inini ndini ndakakonzeresa kuti sekuru vange vachizofa nekuda kweizvo zvakaitika apo pandainge ndichiri ne16 years. So ndakati ndiine 16 years kudaro, one ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndiinaye, we were like in the same class, but then I had another boyfriend, a much older guy. So this guy, I don't know why I was so much attracted to him. Apa ndaitoona kuti this guy is a gangster, imbavha, anoita zvekubira vanhu motikari and stuff like that. So this guy, he has since left the country, atova kuchando zvake. So this guy, when I was dating him, so ndo pandakabva ndazomudza kuti ivo sekuru vangu vainge vari mudhila, because sekuru vainge vachiita zvekutenga gold vachitengesa, zvekare nemamwe madhiri ainge achingopisa chete, vaigara vachingopisa at all the time sekuru vangu ava, zvekuti pamba paigara pachingosvika mapurisa almost each and every day. Mapurisa aya achida kuti sekuru ange achivapa mari. Zvino ndakabva ndazoudza this guy kuti sekuru vangu ivo vanogara vaine mari at all the times, mumba munogara muine close to 2 or more than $1,000. Saka the guy, he got so interested, achingoramba achingondiudza, achingondibvunza, ininowo ndichingomuudza zvose izvo zvaainge achida kuziva about mamovements asekuru vangu. Eniwo ndainge ndisingatozivi kuti this guy uyu wandainge ndichidanana naye, him being a gangster, it did not mean kuti ainge asingazopindwe nemweya wekuti ange achizorobha sekuru vangu. I just thought kuti this guy with the way iyo yaanoti anondidaka, he will never do anything like that to me. So the guy iye achindibvunza kudaro, he was already planning with some of his guys, nokubva azotanga kundinyengerera manje achiti sometimes toda kuti ndinge ndichizomboya kurara kumba kwenyu because I was staying pamba pasekuru. So he convinced me so much zvekuti ndaitoti usiku paya ndaitaimira, and if I would see kuti everyone is fast asleep, then ndaibva ndazoenda ndobva ndanomuvhurira door, then ndobva ndatomupinza musibhedroom mangu, tairara until somewhere kuma 3 AM, then of azoti baby chindivhurira ndinge ndichienda, then I would just let him out. Saka no one even knew kuti this is what was going on. So this guy, there was this other day pandakamuka, and I then found out kuti the guy was not in bed with me. Pakazotsoka manje akavhunduka because he found out kuti I had already woken up. Ndobva ndamubvunza kuti ko, where had you gone to? Ndobva azondiudza kuti he had gone to the bathroom. Ndikabva ndati iwe ko dai wabatwa, because zvandaita ndezvokuti ndaitora kamwe kabucket so that throughout the night tinge tichizoshandisa kabucket ikako sechamber, but the guy, he unlocked the door, left me alone in the spare bedroom. Izvo munhu, he was busy achitotarira kuti zvinhu zvakamira sei. So the guy, he then found a weakness, painge paine rimwe window iroro, like the burglar bar, it was not that strong. Saka ndo zvekare iro window ravakazoshandisa pavakapinda mumba. So the guy ndobva azondiudza kuti he wanted to go somewhere. Ndobva ndati it is okay, achindiudza kuti kune kumwe kwavainge vachida kuenda kunorova mazheti avo. So this was a way of him distracting me
and hakuna ainge achizviziva kuti I was in love with this gangster guy because ndainge ndiine mukomana wangu ainge achitozivikanwa pamba. So the guy manje akabva azodzoka nevanhu vake. At that time ndainge ndabva mukumuudza kuti ivo sekuru vainge vaine gold rainge rakawanda mumba, because dzimwe nguva mumba vaikwanisa kutombochengeta gold rinenge ritori kuma1 kana kuti kuma2 kgs. So at that time hangu ndainge ndisingazivi kuti gold racho ravainge vainaro rainge rakawanda sei, but I just saw the gold on top of the coffee table one day when I was returning back from school. Ndikatoziva kutoti gold iri was waiting for someone to come and pick it up. Saka kwainge kuine imwe motikari yeumwe murungu uyo aiwanzokuuya kuzotora gold iroro. He was a South African guy. Zvino zvadaro mukoma. On this other night ndopa ndakabva ndasongonzwa noise kochi ndokubva ndamuka paya. Ndakati ndichingonovhura door and I had some braids at that time. Ndokubva ndatobatwa paya ndichitodhonzwa nemabraids and I was being kicked. But the guy that was kicking me mukoma, you know, like when you are in love with someone and kana mava that close kuti munenge muchisika bonde muchiita sei, you can feel kuti munhu uyu is my man. Ipapo that is what I felt kuti this guy, munhu uyu is the guy that I am dating. But he did not give me the chance. Ndokubva aramba achindikika. He then brought me to the living room uko kwainge kuina sekuru uye zvakare nagogo nevamwe vana vose vainge variko including the maid. Ndokubva ndatosvika paya ndokubva ndatogarawo pasi. Tainge takanzi garai pasi makatsikitsira pasi. So then they started asking ivo sekuru kuti where was the gold at. Saka sekuru vangu vainge vari munhu uya ainge aine nharo. Him being a gold buyer, it did not mean kuti sekuru vangu he just started being a gold buyer, because vainge vatumbari mukorokoza vachitotyiwa nevanhu vakawanda. So he ended up being connected manje nemamwe mabig buyers. Saka ivo sekuru vangu vakabva vatongozviudza kuti he had been in this situation before, because dzimwe nguva vaitomboya kana hembe dzakazara ropa vachiti pane vakomana vanga vachida kunditorera machance, because vaita sekunge munhu aisvikirwa like munhu ainge aine mankoromera. Vakabva vazosimuka paya. Zvino sekuru vakati vasimuka, then the guy umwe wacho ainge akabata simbi. Munoona simbi yaya yavanoti crowbar ndiyo yainge akabata. Saka sekuru vakabva varohwa nayo crowbar yaya mumusoro mavo. Then sekuru ndokubva vatongodonha pasi. The guys then left after gogo vazovaudza kuti goridhe rainge riripi. The guy then ran away. So later on manje uyu mufesi wangu uyu, he was avoiding me, but kana mwari vachida kungokurakidza something, one day all of a sudden ndakangopinda mutown. Ndokubva ndaona the guy ainge aine mamwe mafesi ake vachirakidza kuti they were busy spending money. So ndakabva ndapinda murestaurant muyamwe. Then I went straight to him. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuziva kuti what the hell was going on, why ainge ava kusada kutaura neni. So then the guy here akabva azonditi we were supposed to talk later on. Later on he came and he was driving a brand new car. Ndokubva azondiudza kuti he was involved in everything. Iye zvake akaramba like akanditi he was involved in everything, but he was not there on the ground musi wacho iwoyo. At that time sekuru vainge vari muchipatara. Sekuru vainge vachinzi like he had a blood clot mumusoro mavo. So akabva anditi baby, you know what, yes, I was part of it, you know, like isusu we are gangsters, when we plan something we have to do it together. So ndakabva ndachema paya ndikabva ndati une sure here, with all the love, with the way that I had loved you, is this what you were planning all along? Ndobva azondisimbisa paya. The guy, he was someone that was very romantic. Ndokubva ndikabatwa paya. Quickly enough I had forgotten like almost everything. Tainge totoita bonde paya mumotikari, but zvakabva zvandibata, and at the same time ndikabva ndashaya kuti ndoudza ani. So the guy manje iye haana kuzombogara muzimu for a very long time. He then went. Saka nyaya iyi mukoma yekuti like sekuru vangu vakarobwa gold, he could not go and report nekuda kwekuti
zvainge zviine madhiri ainge achipisa mukati, because there was another pending case foot against ivo sekuru vachinzi vainge vakambobatwa zvekare vaine nyanga dzezvipemberi. Saka kuenda kupolice station kunomhan'ara, it was a no. Saka ivo vakabva vazoti he was just going to try to find a private investigator. Ndokubva zvatongorova zvakadaro. Saka sekuru vakazomborwara last year, vainge vava kuita mafits. I think it was because of that blood clot. Vainge vachingoti vakaita mafits vobva vadonha. Then this year ndobva zvakabva zvaita serious, zvinzi sekuru kana kuenda kutoileti havachakwanisi kuenda vari voga, vanongozviitira. Then we started buying my diapers for him. Then unfortunately sekuru he then passed away. So patakaenda kumariro mukomana handidi kukunyeperai, mwoyo wangu wakabva watanga kurwara the moment pandakaona mama vangu vachichema. The way that my mom was crying, I had never seen her crying like that. I had never seen her so sad like that. Ndo zvakabva zvazondirwadza. But still mukomanashi, like I can't tell my mom kuti izvi ndo zvakaitika. I also pretend as if I do not know anything. And worst of all, inini nemukomana uyu, since he skipped the country, hatina kana kuzombogara taita communication. The last that I heard from his friend, ndakaudzwa kuti iye paakaenda kuchando ikoko, he then picked up one of his baby mama who was in Botswana, ndobva vaenda kuchando. Saka I just saw kuti the guy he just used me, ndobva atongondi dhampa zvake. Saka ndiyo confession yangu iyi mukomanashi, like ndinogara ndiine depression, and worst of all pacomplex patinogara isusu tinogara upstairs. Saka you can just imagine kuti dzimwe nguva ndinoti kana ndakatarisa panze kudai ndobva ndazviudza kuti but kana ndikangojamba, won't it be better if I just die? Zvimwe kuda I can go wherever uko kwakaenda sekuru, then I can meet up with him and apologize to him. But ndinozoti kana ndikatanga kufunga mama vangu futi ndobva ndati hey, it is going to be painful for her. Saka zvaizvezvi, like it is really scary, brother Nashi. Like ipapo pandakaona sekuru vangu during body viewing, I did not want kuti ndinge ndichienda kunovaona during the body viewing, but ndakabva ndazomanikidzwa zvikabva zvanzi aiwa hande unge uchinoona sekuru vako. The reason as to why I did not want to see him, because I knew kuti inini, like I am the one who caused ivo sekuru kuti vange vachizosvika pakufa. So we went there, ndokubva ndazovatarirawo, and nothing like anything out of the ordinary that happened. But that picture yekungovaona vari mucoffin, eyes closed, apa muromo wavo wakaita zvokusonererwa, because it seemed as if pavakashayika, like he had his mouth wide open. So it really scared me. Even right now, it really scares me. The image mukoma that I saw, it has been stuck. Like this image, it's like imprinted deep into my memory, and I don't even know how to get it out. Even mama vangu right now, she does not even understand as to why I prefer kuti ndinge ndichishare with her. Even right now, my mom, she does not understand why I prefer kuti ndinge ndichirara mubedroom mavo. It is because I'm really scared. Whenever maid wedu paanenge asipo, then I prefer to share with my mom her bedroom. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziveseiwo. This has been taking like a big strain on me, on my relationship with my boyfriend. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndaidata gangster. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizobuda first marriage yangu. So ndakati ndarorwa paya, then takabva tazobva kumusha ndokubva tazouya muHarare. Mushure mekunge tauya muHarare, murume wangu ndobva akabva azotanga kundiitira maths, ndokubva atanga kundihurira. Saka pamba ipapo patainge tichigara, umwe mukadzi akabva azoti kwandiri ainge aine munhu uyo waainge achiziva. Munhu iyeye aikwanisa
kundipa mushonga wekuti ndinge ndichizopfuhwira murume wangu, ndikabva ndati paribo. Saka ndikabva ndazopiwa mushonga uya. Hei mukomana Ashikweni, ndainge ndisingazivi kuti murume wangu iye like vainge vachiratidza kuti vainge vakatopiwa mushonga wekuti no matter what you try to do haumbofi wakakwanisa kumutyisa. Zuva iroro randakamupa mupfuwira, that was the first day randakatanga kurohwa. Ndega ndakazosvika pakubuda mumarriage ndava kuona kuti panapa kana ndikaita zvokutamba ndinokwanisa kuurawa nemurume. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I tried kuti ndinge ndichipa murume wangu wandakapinda naye mufirst marriage mupfuwira, then ndikabva ndazotanga kurohwa. Right now ndava hangu musecond marriage, but ndakazviudza kuti handibati chinhu chinonzi mupfuwira. Kunyange ndikanzwa panenge pachinzi pari kupiwa mupfuwira for free, zvichinzi mupfuwira iwo unoshanda, inini never, handimbofi. Zviri nani kuti munhu kana asingandidi ndinge ndichingosiyana naye. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Asi why tiine mwoyo wakadaro? Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndinoshanda pane imwe restaurant, saka ndakabva ndazongona kuti zviri nani like nekuda kweizvo zviri kuitikawo muno muSouth Africa, ndikangozviudza kuti zviri nani kuti vose avo vane mapassport vanoshandisa madays vange vachingodzingwa basa rather than kuti pange pachizouya vanhu ava vanenge vachida kuita zvedhudhula tobva tazodzingwa tose. Apa inini zvangu mapepa ndinawo. Saka zvandakazoita mukomana ndezvekuti ndakabva ndazotaurawo nevamwe vemuno vatinoshanda navo, then ndikabva ndazoti umwe musikana uyo wandinowirirana naye ndakatombodanana naye, ndikabva ndamuti ndainge ndichida kuti iye ange achizofonera labor, fonera mapurisa uye zvekare kufonera Home Affairs. Saka vakabva vazouya ndokubva vazoreidha parestaurant apo patinoshanda. Aiwa vanhu vakakumbwa because like mazimu tainge tichitosvika around 8. Saka inini ndindega ndakazongosara, ndakatongoona kuti zviri nani kuti vanhu vangogara vatongosungwa zvavo rather than kuti tinge tichizouya tozodhudhuliwa, because kana vaidhudhula vauya vaive vanenge vasina basa kuti ane permit ndiani, asina permit ndeupi. Saka ndiyo confession yangu iyi mukomana iyo yandiinayo. Zvinhu zvandakaita I know kuti I was wrong, but panguva ino yatiri umwe neumwe ava kutongorwirawo upenyu hwevana vake. Saka I was fighting for my own family. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu. Akomana ndo kunonzi kudzinyika, kudzinye to the last.